Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo handichanzwisise kafambiro kaunoita iwe kunyanya right. Boys, munhu wese ari hepi handiti? Taurei tinzwa. Hepi chete here. Ndiri kunzwa kuda kuputika nekufara. Aizve, asi waifunga kuti ndainyeba kani? Unofunga kuti ndingaite simba rekutora chigaro chinorema kudai so ndisina pandakatsika here chikomana? Ndakatsika pahombe ini, ndakatsika panorema. Ipapa paka. Mira nditombofona unzwika. Iwe, ndipe foni yangu Toni. Dial number dzakanzi Toni kaundipe kuno. Hello? Hello? Yes, Tony, yes. How are you, my man? No, I'm fine here. I'm fine this side. So, how's my boy JT? Okay, greet him for me, please. Dziri kutaura kane vakuru veAmerica. No, Donny, please don't send your boys here. You know the FBI will start harassing people here as soon as they arrive. No. My security forces are treating me very well. Yes, just yesterday they helped me to collect rentals in all shops in Sodoma. No, please don't send your boys this side. Yes. Okay, Edza was asking about me. Please tell him I will call him as soon as I'm free. Okay, thank you. Naise ichokwadi here kuti manga muchitaura na Trump. Aizve, asa unonzwa kani pandati Doni. Ndiyezve, nditomudedza neshortcut zve. Kwani tiri mafriends here. Vakomanaka, kupa mati JD paya. Ndanga ndichitoreva vhanzi zve. But uyo tongodai nekudai mbichana vafana vai. Vanenge vachidaka zvekutamba neni waona. But I'm a busy man, handitambe nepwereni. Bosika. Ko boss, who's fucking Edza? Aizve, iwe. Auziye Elon Musk here, Ndewangu kauyewo zvekutodaro chaizvo. He is my boy. Saka vakomana maona kakuti ndiri well connected ka. If you even try to think of double crossing me wakomanaka, ndokunzwirai tsitsimi. Do you know kuti right now kuside ukoko kune masnap ekuti bara rinotofamba kakubva ikoko kuya kunoku kusodoma kunoku. Aizve, but don't worry, hapana zvaunombokuitai. Ndakaudza kare kakuti mimika ndimi masecond commander angu ka. So as far as safety is concerned ka, muri safe wakomana. But apaka ndagarisa mani ndisina kumbobvunda murota inini. Kana ite plan. Inini kana mchitoda mwana wangu ka, ndogona kutonomutora izvi ndobva ndatoya naye se. Zvanhasi ndiri kunzwa kuda karodhirana maona. Ndikuda kakanyatsoti chemberei maibata. Kekuti ndombotanga ndakwatisa kandozokati bha. Just say the fucking name ka boss. Chichenda izvo sokatiro nokatora. Ndikuda matsabidi. Ndikutomuda zvanhasi. Ari kufanira kurara kuYellow House uku nhasi. Ipapo ka mandadza kuchusa boss ka. It's a fucking kanda nditi ka. Tsvaka henyu mumwe handiti. Karwe, in your miserable life, usafa wakaita mistake kundipikisa wanzwa ka. Never you can dare. Pandasarudza inini ndenda tosarudza. Wanzwa? Never. Tsvagai umwe boss ka. Boss pana matsabidi ka. Ndakapinda nemoyo wese. Aizve, ko ini ndati ndiri kuda kukutorera herini. Ndangoti ndiri kuda kungokusakurira mugarden mako chete. Take me there now ka. Kana usingade ndingofonera wakomana ndowaudza kuti pana ari kunetsa kunoku. Okay boss, let me take you there handiti. Iri zimvana riri mbengeri chimboyatsodeko panapo, ndoipi manje? Kuringaenda mbokudza kudzara ndiri kukwangwana here. Ndatori mumweka, wara zvako mabude kuradha. Nokuti panapa manje ka, ndopori kuzobva washingwa manje weziye. Ndokukwangwana mfana iyoyo. Yo Shomole, pakati pangu newe anoti dzimusi namba ndiani? Iwe mfana iwe zvine basa reizvozvozvo Saka tofira izvozvo here zvekuti si namba.
hausi wakuti saizi here mufana iwewe demeti. Ingotereka namba lachona guys munzweka. But manje mufana ikwayo ndikada kanyanya kumita rafuka. Ini ndiri kuda kuzotaimira graft kuyellow house cup. Ipapo ndienda zvikanyira manje. Saka regedza ndingoita faninga kunge ndinonakirwa naye handiti. Toushura kaisusu. Inzwa boys. Woyo, it's kurunga ipinda mfana wamu manye session kuntsum chimanye mfana wamu. Wangu, Sauro. Iwe mfana iwewe inda wakano shidariwe, sakanga nisesere burediri, musoro mkuru maniwe. Yo, listen, yeah man, it's kurunga pan session. Yeah, ndinendiri kupisa msodo. Baba wangu ndo anorira msodo. Ana osha mwana ndela kupenga msodo. Wanagochiwa zvimoko zvine mdoto. Lord of Kyokushin, I beg you to forgive me. Ndasazwa pataundi Lord of Kyokushin. I know that I trained for sparing and self-defense, but apa ndakumbopangwa benzi maiziya. Haijime ich, ni, sech, hash, meow. Madoko, unakawauraya munhu mfana wami. Kakafeka mgenga, nandiyasaba zvonani. Usaita iyoyo wechibabaziya, usaita iyoyo. Ona chi, uri audhaka ndiri mgenga iyoka, ndandikatsanga ndakononga kukwangwana futi. Iwe mfana madoko wani, hausi kuonera kuti munhu haasi kufemawo, mhanya notora akavhati kusaidi kwaiziya, timudiredireke pamwe anogona kunge afa chipumu waiziya. Hayo pakaipazve, ana padaisoka, haindakurwa hangu mabude waiziya, ndakutora gidebara ndakanaka wabhedza wangu. Mutumwe akatumwa kuenda kuna Roti, mutumwe akatumwa kuenda kuna Roti, Roti nomhuri yache budai musodhoma, Roti nomhuri yache budai musodhoma, Sodhoma yoparara pamusana pozviwi, Sodhoma yoparara pamusana pozvi, Sodhoma neGomora baba, Sodhoma neGomora Gomora. Imi mukoma chinge kumukudaira bakana. Iyo ndo zvako zvindanete ndichazvidaba. Chipakura kamuneyo matsabidi. Mukuda kudya mafiriti yangu iyo ndakabheka here mimi mukoma. Iyo chinge kona kunyepwa niko kare kuti ndikuda zvokudya. Kushopo kwangu kuka kuendeka ba. Waizwa zvo hurumende zvezvikufamba zvochida mari yetsetse fry fee neyo bed bag fee. Manje nini ka handikita baba tuzvi yakadandoyo. Manje nini anenge achida kudya zvopomba pangu panoka. Anotombotanga aimba, odaira, ozodya. Inde itoni. Iyo ndaneta ini. Waiti matsabidi. Chipakura totodini naye. Toja, kantapedza tobva tachizoshaura manje. Tano pawo. Omuruda kuita akapusa mpaniko mukoma. Maguta yenyapa ndingazokukonei. Ngatimbe yuko ndakutandaingiri. Warume soka. Muri kuda kudya here mimi kana kuti makatoguta kale. Matsabidi. Aiwa aba. Ndati kudya izvo ndabika pano muri kuda here. Kana kuti muri kuda kodya munjurunjuru unobikwa nomukadzi wenyu unenge uribe mafuta. Ndikuda kudya kamunayi. Chimbai. Ingrid Gatsukunya, 44 years pari nasi, haufarere, kurarama kusvika nasi. Nofara nokuti, Jehovha Mwari wanondida, ndotomuraramira, ndichimba mbiri zvikuru. Mukoma baba osho, munenzara pari nasi, hamunyarere, kufambira kokwata. Ndonyaraba nokuti ndinonzara bakani, dai ndiri bewaiti, ndaimbouya kunochere. Onyeshi! Reka ndichikupakurirei, mungazondichemere zvangini shede. Rice, the fucking reader is here. Warume soka. Munhu anojirevi warume. Watiko iwe? Kwenda mbotiwe nino warume. Nai. Right. Ndauyawo ka ndoziya hangu kakuti munenge muchitoshamisika kakuti ko munhu anoremekedzwa seni kudai ari kumbodei mukaimba kakadai kari kutonhwa zvako ching'aika. But don't worry ka. Kuita kwangu hangu kakublessa vanotambura. President, muri kudei pano wana mai. Guess what? Mabless kwaka nhasi amai. Kublessiwa neiko? Nhasi ndauyawo kakuzokusakuriraiwo garden renyu kaamai. Ndiri kuda kakumbolubricata kabhara renyu panapa. Ndaona kakuti ngura inenge yanyanya ka. Izvo uri kureketa ndizvo ndiri kufunga here gawe. Baba Bridget, muri kutomureka achitaura matuzvi akadandiya. Iwe, shut up. Mr. President is speaking. Gawe. Sorry Rav, patika zvatoraka nemukuru ndizvo zvoka. Mukuru, tawazokubatira makenduru here, mbedhuru machona. No, don't worry. Just wait here ka. Iwe chibaba. Anozani zviyewe. Samtoko se. Iwe samtoko. Ukangotaura zvawaona panapa chete ka. Ziva kuti kashopu kako kaunovhaira nako kaikai kari kubvira kuita madota.
ngandu chaiyo tiri kunzwanana here owo ndazvizwawo kwawo. iwe Matsabidi let's go tione uri kuda kuramba here manje ukada kuramba ndoendaka kumwana wako aiwa hindei kamu. Yes sir. Nzikanga timu rangu. Ndiana katisho kari serious mezia. Awuteki driving school kugeza ma place team kana mchinge mazoraga. Kana mchina legit driver's license repapo chairo mezia. Chibate susu. Awuteki driving school mezia. Tokise ma driving license kubvira kuchitanga kusvikira wapedza mutambo. Chine maisatra zaro garaka not about nezi mezia. Zokuti chibaya kuno trash tambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika daiso. Wotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze mezia. Muno maHarare CBD pa number 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C mezia. Uyatitaure kana kuti munongobvomva mezia. Pa namba zedu dzanenge sapaskiri nazo dzo mezia. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu mezia. Kana kokopina. Tombo tomvera. Namana.